Ndichikutambirai zvekare pano paTrare 263. Pano panchange ndichikuzivisai nyaya dzezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kusubscribe panapa mahara uyezve malikes enyu anotibatsira kuti vhidhiyo rino iri rifambiswe kune vanenge vasina kuona chiitiko chakaita sechandauya nacho muzuva ranhasi. Nyaya yandinobatsirai muzuva ranhasi inyaya yaDarlington Mukono. Darlington Mukono anga ari kombi driver aishandira muno muHarare. Darlington Mukono vakaona vantu vakawitnessa nyaya iyi vaive varipo panzvimbo zvikungonzi Darlington Mukono akangotanga kuti maiwe akagara pasteering akadona pasi pasaidi nevhiri rekombi yake akafira ipapo. Darlington Mukono ari kunzi akatorwa nemawindi vakamumhanyisa kuchipatara. Amhanyiswa kuchipatara, Darlington Mukono haana kumuka. Pakazobuda statement rekuti Darlington Mukono ainge afa. Zvese zvaitika vehukama nemawindi vakatora Darlington Mukono vakamuendesa kumusha kunonzi kwaNzvimbe. Darlington Mukono ari pakati pekuchemwa, zviri kunzi mawindi akatora kofini raDarlington Mukono vachiriendesa kushopu kwasekuru vake vanonzi Joshua Mukono. Wai mawindi aya vakaendesa kofini iri kushopu kwaJoshua Mukono? Abhisha Mukono achipa vatori venhau nyaya. Zviri kunzi nyaya iyi yakatangira pakuti Joshua vanova sekuru vaDarlington Mukono, Joshua Mukono, vakafambira nyaya semhuri vachienda kun'anga kunotsvaga kuti wai vanhu vari kupera mudzinza. Zviri kunzi vakasvika kun'anga iya yakataura iyo ichiti Joshua Mukono vanova sekuru vaDarlington Mukono ndivo vainge vakaromba, ndivo vane zvikwambo zvaipedza vanhu mudzinza. Zviri kunzi sekuru havana kuzviramba, vakabvuma vakati ndini ndakaromba, ndini ndinazvo zvikwambo izvi. N'anga iyi yakati iyo iri kuda mari inosvika iyo 12,000 kuti isunungure mhuri yekwaMukono. Vehukama vakati isusu hatikwanise kubvisa mari iyi, asi iye Joshua Mukono ari kunzi iye akati ndinokwanisa kuibvisa mari iyi, asi pano handina. Chisarai makabata mota yangu ndonotora mari ndodzoka nemari ndichikupai motisunungura semhuri. N'anga iyi iri kunzi yakasirwa mota, asi mota iyi yainge isina kana bhuku. Vakatorana semhuri vakudzokera vakwaMukono vachibva pan'anga iyi. Zviri kunzi mota yainge yakufamba nasekuru Joshua vachienda kumba semhuri yakangomira munzira vari pakati pekudzokera mukumba. Sekuru Joshua Mukono vakabuda panze vakabva vangoshayika panzvimbo. Kushayika kwavakaita panzvimbo zviri kunzi vakamhanya kupolisi kunoripota kuti hama dzangu dzandikidnepa, vakaenda neni kun'anga vakanonditorera mota. Zviri kunzi mapurisa akasimuka kubva pakamba achienda kun'anga kwainge kwasiyiwa mota kuya nasekuru Joshua. Vakasvika vakabata n'anga iya yakatorwa mota, nekuti mota iyi yainge isina mapapers, yange isina kutosirwa bhuku n'anga iyi. Zviri kunzi vehukama nyaya iyi yakazotongwa zvayo yakapera. Ivo sekuru Joshua vakabva vatanga kuramba kuti handina kuromba, makandikidnepa. Zviri kunzi yakazopera nyaya iyi, ndomutongerwa yakaitwa. Joshua akabva aramba nyaya iyi. Abhisha anova cousin yaDarlington Mukono ndomutauro wakaita nyaya iyi kuti that's why mawindi aya akatora coffin achiendesa kushopu kwasekuru Joshua. Asi zvakanetsa Abhisha, zvakanetsa vehukama vari kuti isusu hatina kuzivisa mawindi kuti ndo chiitiko chatakambosangana nacho mufamily sedzinza, ende hatina kuvazivisa shopu kuti shopu yasekuru vachona iri papi, hatina kuvazivisa. Takashamisika shamwari dzaDarlington dzichiimba nekutamba dzichienda kushopu kwasekuru ava kunosiya kofini pakaunta paiva panotambidzirwa vanhu chikafu. Shopu iyi iri kunzi ndeyegrosari, ndokwavakanosiya kofini. Ende sekuru Joshua mutauro wavakaitawo nyaya vakati vanondiaccuse, vanondimakira kuti ini ndinoshanda nesimba
ndichidya cheziya rangu. Ivo marombe havagoni kuzvishandira, ndosaka vakandivenga. Handizivi kuti ruvengo rwachona rwuri papi. Enderera mberi nenyaya yavo vachiti uyu mushakabvu akafa Darlington vakapedzera kutomuona ari mudiki, zvekutoti vanga vasingachatomuziva, vakapedzera kumuona ari mudiki. Enderera mberi nenyaya yavo vachiti ini ndakatoendawo kunobata maoko kumba kwaichemerwa Darlington. Vari kuti ndakaenderera kunobata maoko, asi ndakazobva ipapo ndichienda kunozorora kumba, sezvo ndiri munhu webusiness ndinogara ndiri busy. Nyaya yavo vakaenderera mberi vachitaura vachiti zvonizvo pakauya mawindi vaya vachitochema vachitamba mushopu mangu, ndakabirwa mari inosvika iyo 4,500 netumabhegi echibage. Mari iyi ndaitoda kunoihodhesa, ende chibage ichi chinenge chakapiwa vanhu panhamo vachichema mushakabvu. Zviri kunzi kofini ehe rakazotorwa haro nerevehukama vachienda kunoviga Darlington mukono. Ndo mumiriro wakaita nyaya iyi. Tinokumbira kuti zvatinofunga mucomment section pamusoro penyaya iyi, kuti wakatarisa nyaya iyi sekuru Joshua Mukono vakarumba here kana kuti vanozvishandira, vanodya cheziya ravo.